rangu ndinonzi VaChimina Chakanyuka, ndini mukuru wepachikoro pano cheNgaone primary. Right, tinotenda nechirongwa chakauya cheSolarization chakaiswa neUNICEF. Chakatibetsera zvakanyanya. Ngati chakatanga musi wa 6 September kuti kunyana. Right. Chirongwa chakaita kuti vana vedu vabatsirike zvakanyanya kudzidza especially zveICT. Wakwanisa kuti nenguva chero magetsi akaenda ezesa anongoti automatically on our solar, which means isusu hatichanetseki kutaipa kusenda nezvinhu zvatinoda zvese eze zvekuita ofisi kana kupi hazvichatinetsiwo. Anaticha vanobatsirika navo zvakanyanya. Chirongwa chakatibetsera kuti nedzimba dzamaticha mona mukadai dzose dzakaiswa line inotenda kuti dzimba dzamaticha dzakaiswa magetsi solar, which means maticha obatsirika zvakanyanya. Wakwanisa kuchaja mafoni avo wana light ikoko. Right, chimwe chationa chirongwa chinogona kubatsira kuti solar zvayapo wana magetsi ogona kuisa mvura pachikoro. Tichishandisa kuti togona kuita machochi tank edu, tichishandisa water pump tichipambe mvura yedu pachikoro. Income generating project atinoita pachikoro tine orchard, tina about 300 miti orange. Kozi tine garden, ndo chimwe chatoita kuti toda kuti mvura ivepo. Tishandisa futi moto uyoyo toda kuti tine mombe dzatochengeta panapo, ng'ombe about 4 dzatochengeta newaidzo dzimwe dzamunoona. Soda kuti tikawa nemvura panapa zvinobetsereka izvozvo. Toda kuti tiite garden, titenge tima muriwo special feeding program. Zvobatsira teorima muriwo ichibage kurapira takawana 1.5 tons ichibage. Saka tinobetsera pa feeding program yavana chikoro. Solarization yakabatsira nemari inokwana kuisa 24,000 kuti ite tubing, computer lab, touya administration block neteachers about 7 teachers houses. Rangu ndonzi VaTaungana Ndoro, ndiri Director we-Communications and Advocacy ku-Ministry of Primary and Secondary Education. Zvatanga tichiita patanga tichifamba vhiki rino, taenda kuzvikoro zvekubhikita nekuChipinge tichitarisa kubatsirana kwatiri kuita neUNICEF maererana nenyaya yekuti tiwane mvura muzvikoro, nemaererana nekuti tinge tine internet masaisai, kuti vana vedu varambe vachidzidza nyangwe kana kukaita denda reCovid kana kukaitawo zvimwe zvinokwanisa kunge zvichitinetsa zvakaita sana cyclone idai. Vadzidzi vedu vanokwanisa kuramba vachiwana dzidzo yemhando yepamusoro-soro. Saka muchiona tiri pano pachikoro patiri kuno kuChipinge Ngavaone primary school pakatoiswa solar yakasimba chaizvo kutosumudza chikoro chese uye nekudzimba dzinogara maticha. Solar inotibatsira kuti vana varambe vachidzidza nezvemakombiyuta mukombiyuta room mavo imomo, vadzidzisi vachikwanisa kunge vachiramba vachivadzidzisa nekuti magetsi anenge asingaendi. Nhanho yatakuenda izvezvi ndeyekuti tikuda kuti pange paine internet kuti vana vedu vakwanise kudzidza pamasaisai, vaone vashandise inonzi learning passport yatinayo seministry sebazi reprimary and secondary education. Learning passport ine zvakawanda stereki asi zviri pamasaisai. Saka kana vasati vane masaisai einternet zvinenge zvichivatinetsei, asi tinofara zvikuru tikunzwa manyukunyuku nekuti pano tine solarization yatotanga, saka magetsi apo chatakuendera mberi pakuisa internet.